Dare uno wakanyengwara kudoko isusuka ndikaenda kukoti izvozvi ndo nyaya dzakazara but hazvina ngozi inoafekta 40-50 families ba munhu wakanyenga kuti unoendeswa kujeri 5-8-10 years but hazvina ngozi ba saka kuti titaure nyaya yekuti anhu arushupika munomu ese ana etiri kuerenga rusvika umavhiri kuti inyaya yambuya because amwe ana acho enyu acho imwe muri kuti atororwaga anyengwara ana adoko mungazviziva mwana wanyu akanyemwa imwe ari mudoko unozviziva saka mbuya ari kubvanya inonga akanyemwa akaende manyenge kwembuya mbuya mune nyaya kuti paine nyaya mbuya mune zvemuri kunzvengesa nenyaya yambuya zvemusoda kutaura zvokuti iwo mbuya mweya wamuri kutaura dai kuri kuti zvaibvira mbuya iwawo kuti ari anobuda mbuya iwawo tingaronga kuti mbuya iwawo afemwe ane statement rawo kwete remuri kutaura munomu rekuti mbuya ari kuite ngozi yekuti hazukuru hamurori amweni taingomwa asikana ese aenda koororwa taimonyengwa maharati ndinemukwasha unodzoka nene ngenyaya yekuti mbuya anyu akanyengwa ari adoko Ndachada kuzopa musi wasvike masamoni ichitogara pamukando ndokuenda kwandiri namwana sekuru vakasvike masamoni ava vakaita meeting yavo vakasekuru kuti amuzukuru ungangouya wozozwa zvinoitika mushambiro ndaandiripo kutondiverengesa masamoni vakatochidhiskasa vakamuroti bati nyaya mbuya iyoyi asi pane umwe asipo panapa sekupaka akabvunza achiti ndofunga kune imwe imba isipo ipamurehwa ipano pana sekuru achiti ikoko kwana sekuru kune imba futi yaidirwa yaizonge yakapambira asi imba iyoyi inenge isikachagadzikwa handizivi kuti angandiitinisai kuti iriyo zveshuwa ana sekuru ngokuti ndatoibatawo ngokuti patangobatwa mbuya pasina n'anga izvo pamusoro inini ndinoda kupa shoko kuvana chaizvo chaizvo tafapira muno zvaana mbuya izvi ngazvichetwe chete kuretu kuti hatichapoendera kudana taurai chamatidaidzira imi vana ana ane nyaya yawo mirai imwimwe zvaenda kuitika ka tiri munyaya yevana paenda kobuda ana baba hazviitawo vana tiri munyaya yevana takuda kuti tichiti vana tichichovha bhora iri bhozi vana vaunza imimwe ana baba kuno kuti vana in short ka vana vari kutaura kuti imimi ana baba imi ndimi muri kuita kuti zviro zvavo nevana wavo zvisafamba but imwimwe manje hamusi kuchamira saana baba akutotaurawo ana baba imi munoziva ndakambozvitaura last time kuti hunherera hune zero hunherera hune zero imwimwe ukaona munhu wadarike 18 years to 20 years hausisiri nherera ba ende imwimwe hamuchagoni ba makagara apapa kutaura nyaya dzani dzaana baba imi mutori anani ana baba ana vazukuru venyu vana vevana venyu ava vakamhangara kuna ana baba avo ana baba ndobva vaita research yani yavo ivo vari vana vakaenda kuona havana kobata mbuya right havana kuenda kobata baba yenyu murudo tatamura hura hwatondondo ndinosvika kuna adhamu chaiko chaiko ndikadodzokoda wangadai mukona mubvunzo ndambobvunza inini kuti oraiti kuti iri nyaya yambuya muchiziva mungauriri muno akataura kuti haisi nyaya yani ndikati imwimwe munyari vana kudaro imba yenyu yaita diki asi pamakore nekutoronga mwaavai vasharukwa vanotonga vakafambirawo zvinhu zvomumusha mwani mwavo that's why mazosvika kuisa joki pana ana baba ana baba aona kuti ndaitoka joki manje avaenda kutamba tsoro dzekutotaura kuti isusuka
tiri kutodino avo vhati ini ndiruroiwa, mwana wangu wakaroiwa, ini ndiruroiwa, uyu vhati ini ndakaroiwa, ini ndotoroiwa, uyu vhati ndakaroiwa. Idzo padzaenda kuonota hatiwini bamanje tadziita zvikati no nyaya yababa yakadai pana mbuya panani kutoda kubvise iwo joke imwe maenda kodairiro akazobvunza kuti imwe ngei musina kutaura kuti matambudziko enyu mukati tandonoti matambudziko acho ari kutoonana naa ndoetondoonana nawo but isusu manje tizwa imwe mwana baba tandoitira kuti nyaya yedu tinge tichifambidzana savanhu ari pamwe chete tichiricha compromise. Imwimi mirai baba tirisairoko imwe mwana baba imwe dare rinero harivharwi baba mabazwisisa tapedza dare mangarai ana baba enyu nhasi tirumbodhirai kumangarirwa kwenyu ngamangarirwa imwini imwe mwino nyaya naana baba enyu naana mbuya munoya monyoresa uyo mupurisa uyo saka yenyu imimi tambominda chena hatisina nyaya nemimba taida kundoti tizo imwimwe yenyu haina kumangarwa ba zvana mbuya anani haipo vana nhasi ndo vane nyaya muno against imimi besides kuti imwimwe muno enyu matambudziko enyu haasati akuomerai matambudziko enyu akanga ainatsa kuzokuomerai muchadini muchazouya saka chimirai kutaura hatichaduzwa anything ba chetichaita tichamubvunzai mibvunzo inoenderana nezvinenge zviri kutaura vana vani tafunga kuti muchataura zviro zvekuti mutibatsire sedare nezviro zvinoita kuti tibatsire vana vani wenyu but imwe mautotore dare rinero futi kutoita rani renyu musina nyaya mwakaunza kuno ngekuti mamusikatodiba nyaya yekuyepi kuuya kwemwatoita kuno kusamonwa hapana wakambofunge kuyepi asi mwauda kutungamidza nyaya dzenyu vana ndimo maamuri kumiririra vana tadzokera kwemuri muri kuda kuti zvichemo tazvizwa vana vari kurwara ana baba havasi kupindira nyaya dzacho vazukuru vari kuenda kuvarume havasi kubvisirwa mari umwe wabara akomana abva asaese wasirwa asikana umwe wati ndotonyenga handichatonyengi zvakava zvatodzimwa mapuraga acho kuti zvisatomboitaba kuti vatodai maproblems ari kubva kuana imaya wakamiririra semwana mukuru wacho muri kuda kuti tiite sei munoda kuti tibatsirane sei sedare tichiti gaga tione kuenda pamberi sedare ine ndaikombiye kuti tishe kuti munhu uri kunyengana lunazaizedu ndiani mbuya anganyengi hana mutombo tinokuti uri kunyenga zozenu tadzoka taapo muri wasanga ndati nyaya iyi kai it's a family affair ana baba hatizode kuarasana taapo mukana hwani wavo asi hatingapedzi dare rinotindori naana baba because haana nyaya yakaunza ana baba aroti tine zvirutinesa munyepa munhu arwadziwa nemudumbu ndiye unotarara akabate mudhopo ana ndiwo ane nyaya nevazukuru saka imimi muruda kuti muzwe kuti uri unyenga ana enyu ndiani wani mudozwa kuti wai vakunda wenyu vasi kuroorwa nevazukuru nevari kuroora vari kutadza kuroora neini ndo zvemuri kudaka muri kuda kuti tiite sei muda kuti tibatsirane sei muri kuda kuti tidaidze chimusoro here chofemba chotaura kuti right ana imwimwi nyaya iri panapa hebheti marangwanda ndiye uri kuita kuti zvidai muponerei paureni uyo umwe wacho navisiro nani bhozi nyaya yenyu imwimwika muri kumangarira vana baba vaya havasi vese vari kuita zvinhu izvi panogona kunga paina baba 1 kana kuti vana baba angani 2 saka muri kuda kuti ngatibatsirane
ngoti imwe mundambozvitaura kuti honai muri kuuya hanyu muno kuti tibatsiranise dare, asi kana Mwari chaiye unobatsira unozvidini unozvibatsira. Munoda kuti tibatsirane sei? Ngoti inini handiprofitiwa ende handishoperi. Imwe mwakambofamba chemuri kutya imwe ngechekunongedza ana baba enyu directly. Ari kutomuroya ipo baba, iwo acho ari uroya acho ipo baba, ari kutonasa kuzviziva ipo baba kuti hei apa inini handibudi baba, ina baba handibudi, ari kuzviziva. Imwe museiwana hamugonowo futi kuti baba imwe ndakamubata pang'anga. Saka muri kuda kuti tironge sedare here, kuti tironge kuti padaidzwe chimusoro vataura muzotaurwa muchizwawo tichizwawo isusu zvisiri zvekunongedzanei. Ndopemuri kuda here titi gagaga uyo ngaambotaura uruko taura tizoya Maitoti paitwe patsvakwe munhu unofemba kutangira pari then from there tichipfuure mberi. Thank you. Umwe mwana ana baba hamuchatauriba imu ndiri masumba, mirai masumba. Next time muna mangarirawo vana ndokuti tumbe mukana unopuwa kumumhamara. Umwe mwana taure. Kuzi pakambozvifambei handiti kuchizi pane munhu akauraiwa mumushango. Izvi ndiri mwana mudiki kungoite zvekuzo tikatomboiti matare naana baba yavo ichitaurwa kuzi pane nyaya, pane dhora rakazwai riri kuzanzi pakaiswa munhu achimbogarapo. Hazivi nyaya chakazopera zvatongo ava vari kuti kwedu hakuna kuuraiwa ngekwekunyengwa. Ngozviri kwenyu ngeyekunyenga ana adoko, hakuna rufuba. Ndozvikuti ana baba mataura kuti nyaya dzedu isusu dzadziri dzekundonyenga pamwepo nemadzviti. Panzi pabude rufu apo pane nyaya yakaitika pakazobude dhora rikadini, hapana anoiziya rinyaya. Kuti aripo titi tsanangure kana pasina mota hapana toone kuenda mberi bhodzi time dzedu manje dziri kwenu. Hamuiziyi nyaya yengozi munhu wakauraiwa pakazozi pabude dhora zviri kutaura mwana, hamuiziba. Watotaura haaramba achitaura tauchichitototi mui muna tsotaura kutoti ataure kuti munongedze nguva racho. Azimbotaurika nenyaya iyoyo. Ana baba avo yapa akambotaurika. Ana baba yavo vakati baleya. Solution yakapinde kunaka nemafungiro angu anika kuunze kudare kuti mubatsirwe ngedare. Saka mubvunzo rubvunza tsangamire ngewekuti waiti kuti right no muri kutononoka ngapati chimusoro nyaya yebudu but munosula mwachitenderera mwechidini. Ana baba nyaya yechimusoro haasi kuidaba. Nyaya yekuuya kudare kuno dai vana ava vakaenda kuti ana baba ngatiende kudare pasina wauyama. Chaunza ana baba yakuno mutemo wedare zvokuti dai vasina kuuya tandichizovasunga. Chavaita kuti wauya kudare kutya kudini kusungwa. Nyaya idzodzi dzawasudzida why because dzinoafumura. Munozwa kuti zvimwe zvinhu ka muupenyu tiri panguva yatirorarama inei. Ndakambokubvunzai last time kuti munomu mudare metiri ndiani asina cellphone? Ndiani ari munomu asina cellphone? Tese tine mafoni handizvo? Because ndo mararamire etiri kuita munguva yatiri the millennium inei. Dhara nguva yavakararama vane tunhu twavo twaibata twaitawo mafoni avo. Hapana usinaba aitopimana. Handitizo zvitinoti inini ndine G12 ndine chakazodai foni yangu inini inozvisizobate chakati inozodai. Ivo ane twavo tunhu twavo twaishandisa. But now unondoziva kuti zvinhu zvese zvine pezvinogumira. Idzo foni idzodzidzo chaona kuti vana veduka vachasange vasisina foni. Kana yakutouya yakutofeza out. Handitiri mutechnology era kwakuuya AI. Munoiziva AI, artificial intelligence stuff yekutoti hatakutoenda kumberi kwekumberekwa. Pane zvakutouya zvimweni zvitori kumberi zvokuti uchazosekwa uine foni. Kunzivo kuti ushandisa foni iyoyo ichakunetsa foni. Kozora patoo nezvimwe technology dzimwe dzitori kumberi kwetechnology yacho.
Saka zvinhu zvakaitika ende zvinhu izvozvo zvaitika nguva yacho zvine masenzero ezvaidini. Izvozvo zviri kutibatsira, we can send and receive money, we can take photos and send kune WhatsApp. Zvese tiri kuita ka zvichinakidza, but pamberi apo uchazonzi iwewe uchikushandisa chinhu ichi iwewe chinozokunetsa, rasa, siya. Imwimwo mune zvinhu zvamakashandisa nevamwe makashandisa, vamwe vakazvisiya, amwe zvenyu hamuna kuzvisiya. Ungoti mwaizvida, zvimwe zvacho zviri kuramba usara. Zvoendera but zvichichinetsa ende zvaona kuti zvakunetsa iwewe ka wakutsvaka kwekuzvidini kuti chiende kofema chiri uko. Munoziva kuti ndakambotaura futi nyaya yengozi muno kuti kune type mbiri dzengozi. Ngozi ikanga yafembwa isati yaripwa, ngozi isina kuripwa inobuda ichitaura kuti ndini ndingidzingi, ndiri kuda zvakati zvakati zvakati, ndokuti mweya wangu udini uzuru. Mukabata ngozi yakaripwa nemutoo upi, uri kuona kuti panyaya dzevana idzodzo amwe baba zvemuri kufambira nhasi muchiva mudare muno madhara aya ma7 days akatozvifambira kare kuma30 days. Ngozi idzodzo idzoka akadzipromisa vana venyu imimi. Saka ingozi dzakatoripwa izvozvi kuda kuifemba kuibudisa ngozi iyi inonga ichitaura kuti hai musanditetepesa ndakawanda kare. Why? Because yakatodini, yakaripwa. Kuripwa kwayakaitwa ndokwemuri kuchema nako imimi. Ngozi iyoyo iri comfortable, haisisiri vicious, because yakapuwa wakadzi. Ndiyo ngozi iri kuuya ichikunyenga imakarara vana vaya vaya, iri kutonakirwa because yakatonongedzerwa kuzi manheru unochaya uyu wozoya odai. Saka ngozi iyoyo haina zvinotoinetsa ngozi iyoyo. Saka inoramba ichinetsa kwairi kunetsa. Iwo madhara aya chikadzoka chiri kuda zvechiri kuda anototaura kuti iwewe ndakapedzerana naye newe kare kare, dzokerepi, dzokeroku, iwewe ndakapedzerana newe, dzokeroku. Vana ava vakatofamba, imimi ana baba zvemuda kuti muziye, mungangonga muri kuhandirana. Vana ava vana venyu pakuti muri vana baba, but vatori vana baba futi, vane vana vavo, vanewo futi vana. Imimi bhechi renyu riri kutopera imimi, mwakutopushwa unze anhu ita kutotarisa saana baba ngava. Imwe mwaana kule imwe kuda kutobudiswa inharo bati dzemiinadzo dzekuti oramba muchidondodaidai ngekuti maovhiringidzwa nezviro zvakambokuitira izvinhu izvozvo nguva yamakanga muchikura, mukatomboita mabhazi, mukaita zvigayo, mukaita chinyi, but chinhu chese chine nguva yachinopera. Izvozvo zvinhu izvozvo zvaakukunetsai, but hamuchagoni kuzvisorovha maakuzvidzosera kuwana. Vana venyu havana kupusa, wakafamba wega, wakafamba, wafamba, wakazwa anza, wakasiya, wakafamba futi, wakanozwa imwe anza, wakasiya, wakafamba futi. Uyo akauya achiti ndakazwa kuti, uyo akauya akati ndakazwa kuti, uyo akauya akati ndakazwa kuti, uyo akauya akati ndakazwa kuti. Vakagara pasi wakati right. Saka ndiwo vana baba, because wakafamba kwakadi kwakasiyana. Ndakutaura kuti kuroya kune age. Makavaroya vari vadoko ava, havacharoyeka apa. Potse ndima wada uchizoroyiwa ndiwo manje. Iwo vamuchiti vana, havasisiri vana. Saka wafamba kwawakafamba, wapedza, wakakonkluda zoti zvinhu zvedu zviri kutinetsa ndimwi. Chawasi kugona ndechekukunongedzai kuti baba imimi nemimi ndimi makaita zvakati, imimi ndimi makaita zvakati. Sevana havagoni kuzviita, that's why vauya kudai. Inini ndogona kuzviita, hapana zvemunondiita mazuva. Chendisina isimba rekuti chitonongedza kuti uyu, asi ndine simba rekudaidza chimusoro, unouya tikunongedzai, ndobva ndatokubatai, ndotokutongai. Zviri kuda kutogadziriswa tobva tazvizwa, zviri kuda kutoripwa zvobva zvazivikanwa kuti zviri kuda kutoripwa zvakati zvakati zvakati. Zvinoda kuti vana vakontribute tozvizwa. Zvemunoda kuti imimi mugadzirise kana kutsveta ana baba enyu tobva tazvizwa, mobva mazvitsveta. Zvinopiswa muno macho zvobva zvapiswa. Taure Vamusoro.
Ini ndinoda kutaura kuti pane nyaya yambotaura uyu yati dhora. Tana kuziva kuti dhora iri ranotaurawo rakambofamba sei. Arudi ndimu wakatoita dhiri racho redhora. Dhora iri rinoda kunasa kutaura kuti dhora iri rakabva apa richienda apa richibva apa richienda. Ndoro nenyaya. Dhora kadisi. Dhora roraimboshandiswei. Baba Mirai. Kana Changamire echitaura hamuti Changamire Mirai. Andizwe. Unoteerera mukati Mirai kutora Changamire mwakutokorera. Mumiteererai zviri kutaurwa musapinda kake chingana mwanzenga kekutanga mwakwende padhora rataurwa chimirirai kana ataure zvaari kuda ndiwo hamudaidza muno imi muchinchiteerai kuti zvichakudisa vana zvinoti kudii kana vana vati tikuda nyamusoro ogarapo wochiteerera ana apedza haangaperi ana aya haangauyi muno mukotaurwa nyaya mbuya yakanyengwa 8 years ago angadai akaipedzera umba kwavo ana anyaya yaurira muno ndati agoni unongedzani ana baba ndio nyaya yaurira vana hatina kuda kutangira ikoko because hatina kuda kuti tiite direct tafunga kuti ana baba vari kucomplya vachatotibatsirai vana baba kuti no Changamire vana ava vari kutifungidzira saka ngatizvibudii tiri kuda kuti havasi kuda nyaya yachimusoro vana baba havasi kutomboida nyaya iyi ende chaita kuti vana vazonza ana baba kuno vana vakati ana baba ngatifambe ana baba aya akati inindona madepositori inini ndakazodai ini handihi nguruve inini ndakazoirira ana baba pane zvinodinetsa madino iwewo nyaya yekufamba wakaizwe bezero rako isusu tirana baba isusu uri kuti tinoroya ndiyo nyaya yanga iripo kusvika vana vati ngatiende kudare saka isusu ngatisapedzerana hedu nguva yekuswera kutenderaba nyaya yerudiwa munomu ngeyekuti padaidzwe chimusoro unoyamba napa vana vozwa zvinhu zviri kuvanetsa kuti zviri kubva papi ende zviri kufamba sei zvogadziriswa sei. Amen. Handizvo patosvika Changamire papa kuti pazvichavezwa hamupadiri vanhu veshe vako inini hazvinotopadisa munopada hatina kuita ngaitinoti vana taurai chokwadi cheni kuti baba nhingi imwimwi mukashaishe chakati zvakapera muroyi unopunga imwimwe ndoni ukuripira ini aiwa kuti mweshe muri akatamunoroa mweshe mambo hapana kudai kudini mutaurisira kuzitaurai bamunomu haizwai nyaya ndataura munomu ngatisada kutenderana nekuda kurowa mukatakaega mupini ndati nyaya iri munomu ngeyekuti vana vakafamba wafamba wane zvawakazwa waita zvawazwa wakapika kuti pakati penyu vana babenu panenge paine asina kumira zvakadini zvakanaka but ivo havana simba bari kugona kunongedza kuti baba imunu ndimwe takazwakana zvakati that's why vauya kopopera kwendii Changamire kuti onai tifambisirewo nhango idzi tione kuti mumusha umu mwakamira sei hapana waziba iwewe ndiwo wakadai imwe muri umhanya imi hapana wambonongedzwa tati mira ora tina imwimwi nyaya yenyu handitendereri nyaya imwe bambo muri uzvida here tidaidze chimusoro tizwe kuti chii chiri kunetsa kwete kwemuri imimi izwaika imimi nhamo dzenyuka muchauya kuvhurisa dhoketa hatisi imwe zvichemo zvenyuka kuti mwatoda kuita chitsotsi chekuzototupikira pane tiri kudaidzira vana mochizodino mochizopinda hatiine mwimba imwimwe mwakatodarika elaini rekubatsirwa imudai mwaindobatsirika mwakapedza todobatsirawa
imwe matitoti neunoza kuenda hamutabatsiriki malevhori mwari vaipo musanoti chepera patunobatsira adokwa tichiseensa imwe ngoti pakati penyu pana asiri right ba but hatigoni kunongedza kuti uyu nouyu asi tine munhu wetinodaidza unonga ari kuseensa simba rangu munomu taura kuti right tiri munomu ana baba zviri panapa zvakamira kudai dai ana baba ari kudai tosvika pakumuta baba api ende vari kuseenzesa chii zvobuda kuti mune zvakati kumba kwenyu movha mwaenda naye nemupuriso zvoenda kotonongorwa zviro zvacho zvese zvobviswa zvoiwa nazvo mudare munomu totenga petro apa papirira toata zvipisa zvobva zvapera iwo wacho ndovada kubata iwo mudharo wacho nenyaya yekuti wanga uchishinwa uri munyika mwangu tovada kuripisa ana ubvataura kuti wo wakatinetsawo makore akati nei zvese zvaitinetsa okudinofu iwo ndo uchazozive kounozoenda nenyaya dzako ngoti zviro zvawanga uchitemba nazvo tinoata zvibvisa tazvipisa unenge wasara wando mushumani saka muri kudaire tidaidze chimusoro ameni tese dare mwese ndozvemuri kudaro right ndopetiri tazotorebesa dai tatopita Teachcatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora jeje.